chikafu chacho hasikunaka ndimunonaka ndogonaka sei iwo mudhamu imomo unonaka sei kama mudhidhi ndiye anenge ari mudiki basi kana munhu ari mudiki anonyura akamudhamu ndipo kuti shoka mapesa uri kuti chii kuti chiva kuti ukutaura kuti saka uti andifana kutaura kuti chikafu chizira chikafu chii asinge pamwe tiri kungojoka panapa mjesmessing with you kujoka uchiti ndiri small ndozvokutaura ai kuzitora personal is not my pane zvokutaura ndosaka ndiri kubvunza kuti uri kuti chii kamuvhundukire kwako ndeke munhu ari kuzara aiwa handisi kuvhunduka ndiri kutobvunza kuti uri kuti chii hapana anakujoka zvakanaka naye okene zvinhu zvakadaro mani uti chikweuka uti sa une munhu unaunoziya mombe unojoka chita nake unojoka chita nake unoda kuti chikweuka iwe saka iwo ndiudze dzakakura sei dzinokwanisa kunga dzichipinda maamene ndiwaudzuka pane chani zvinhu zvangu hazvinaka mene kwawakuzora kwazvinonaka chikafu hachisi kunaka unoziva kwazvinonaka mani aiziva kuti hadzizikakombisiri katata panapa nditi kana iwe uchita wabvakuwatsamwisa kudaisa wanombedzera shunguni aiwa kabati haungataurika kuti ndiri small unyere manje musatanyeko wemunhu mabenzi amaibenzi muroyo basa rakuti kufana baba mane Magiga.